wagomana uyaimone shaitaka television Utindi TV ya sata Utindi TV ya baba kanjanda uyaikane mbone eutakanja waya waita mukurumbira ne Utindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai. Wow, muri yeZimbabwe pamazuva mashoma afura tine mavidhio matatu atakabudisa raPlaxidis uya aitaura kuti murume akatora mombe mudanga akandorora umwe mukadzi kuNorton akamusiya ari ega akamutiza, right? Tine rimwe vidhio ratakabudisazve raPrimrose. Primrose ndiye aitaura uya ndiye musikana uya kutaura kuti kwazi ndakazobuda mumba mushure mekunga murume aenda kondowedzera nhengo yareba kuita danda iyi ndakazvitadza, right? Tine rimwe vidhio ratakabudisazve patakapa update ya Cardwell ya baba Cardwell Chiteka pamusoro pedare pezvazvabuda mudare pamwana komana wavo uya anditika, right? So nhasi tine ipapo futi pa update ipapo ndo patakabudisa isusu Charles Matiki, baba Charles Matiki vachirova gitari ravo riya vachirova gitari anditika, right? Nhasi ndadzoka zvakare kuAtsomba ndafambira vanhu vatatu ava, Primrose, Plaxidis naCharles Matiki. So izvezvizvi ndo inonzi Watsomba yamuri kuona mwandakamira muno. Saka izvezvizvi ndakutofamba kuenda ikoko kufambira vanhu ivava anditika, because munoziva kuti isusu nyaya dzedu isusu tikatatodzitanga hadziperi kusvikira dzapera. Nyaya dzedu hadziperi kusvika dzapera, hadzisviki kumagumo kusvika dzaenda kumagumo, hadzisviki kwadzinoperera kusvika dzava kwadzinoperera. Saka izvozvi ndakutotanga kudzifambira nyaya dzacho kuenda kumba kwavo pavanogara ikoko, ndo kwandakutoenda izvo. Izvezvi takutosvika so apo padhuze patakutosvika apo paSister Plaxidis ndo patiri kutanga kusvika tozoenda paPrimrose. Baba Matiki ndatova navo kutaura, right? Muri yeZimbabwe nhasi hakuna umira mushe, ndadzokazve kuAtsomba kuti muzvizive. Ndatera Primrose naPlaki nababa Matiki Charles Matiki mukomana wegitari uya, right? Saka nhasi hakuna kutomira mushe ipapa zvamuri kuona panapa. Ndatena kubva nerodhi kwese kwandabva uko ndichifamba ndichiteera vanhu ivava. So nokuti ndakaona kuti kune vanhu vane mibvunzo, saka ndaona kuti zvingatondishupa kuti ndiswere ndichipindura vanhu mibvunzo hande kuvanhu vacho muzvizwire patsime, right? Irodhi yamuri kuona ndakutoenda pamba paPlaki, pamba pamuri kuona apo ndo paSister Plaki ipapo. Saka izvozvi kutofamba kwandiri kuita uko ndichitoenda ipapo apo, kutoenda ipapo tozoona kuti pane vanhu, tozoona kuti pane vanhu, right? Takutoenda ipapo. Kwatiri kuita ikoko ndo kunonzi kufambira nyaya dzacho, ndo kunonzi kufambira nyaya dzacho uku. Right. Tisvikawo pana. Tisvikawo pano. Kuona gitari rababa Matiki rakabatwa naPrimrose. Right. Tisvikawo pano. Yewo.
Sister Primrose, Sister Placidis. Moresa Ivan. Right. Zvatakuita manje panapa izvozvi takubva panapa tochienda pamba pa Sister Primrose. Panapa ndepa Sister Placidis panapa pavanogara. Takuenda pa Sister Primrose. Anditika. Thank you. Right, kune vasina kuona full interview kana kuti video rakazara ratakaita na Sister Placidis, tsvaga video pano paUtindi TV rakanzi murume wangu akandowedzera nhengo yake kuti irebe, ndazvitadza, imba ndasiya. Kune vasina kuonawo interview yatakaita na Charles Matiki, tsvaga video rakanzi Cardwell's update 14 November 2024. Nasi tina baba Matiki. Kune vasina kuona video ratakaita na Sister Placidis, tsvaga video rakanzi murume akandoroora mumwe mukadzi nemombe dzangu, zvinoita were hama. Right, iro riri ratafambira nhasi ratandotaura navo vari vatatu kuti baba Matiki, Sister Placidis na Sister Primrose riri kutobuda very soon. Shingori pai just 48 hours rinenge ratova pano. I promise you. Fear not, sin not. Thank you very much. Wagomana uyaimone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane mbone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV hamakan komana meta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni Utende baba nesuo tasimuka tarirai zvandakasimirawo nasi tarirai kanikane Utindi ka baba Utende TV yasimudza maromi kubva mushango kukwira naye kuenda mberi vagomana woye aiwa ka Utende TV Utende television Utende ka baba Matrix on this Monday. Sengwa zose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu zvichireva kuti kana washuira nau hovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not.